machampions mwese vane data endai mangwana paFacebook mochibata cha junior joker paFacebook, junior joker paFacebook. Zvinge zvakwata zvikaibva. I've always been telling you don't attack President Chamisa. President Chamisa, to me, 20 million Zimbabweans, Zimbabwe, to me, is my young brother. I've worked with the young man for some time, for the past decades, in pain, nemarwadzo azvo, chipunyukawo, chingodaro. Saka comments ekuataka President Chamisa, the moment you attack President Chamisa, the moment you get confused about Chamisa's decision, pandiri watondibuda wasi mutriple C. Ini ndongotaura as it is, guys. Musazonyanya kurwadziwa nini. Vakomana vasikana vari mumhuri yeshanduko vanondiziva mumaconstituency ese andakabata. Ndini chete munhu akadeclare kuti inini kusvika Zimbabwe nyowani yauya handidi chigaro. Inini mukanya handidi chigaro. Ndakabata mawadi ese, chairman, secretary, organ, what, security, what, this and that, informative. Handidi chigaro. I support munhu ari paground. Kana taisa munhu pamberi pedu, ndio andofamba naye. Handidi chigaro, mukandipa chigaro matonikanganisa kutsigira shanduko. Handidi chigaro, musandipe chigaro. Ndipe nyaya dzekutaura idzi dzekujata dzemari kujata idzodzi, ndipe izvozvo. Ndiri kuti pamakuhwano vaka. Ndandiri pajunior joker, foni yangu yakutopera from 50%, foni yangu yapa 6%. Inini ndobata zvinopisa. Nezuro Chiwenga akanyorwa Tsamba Yekudzingwa Basa nagarwe akaitambidzwa. Anayo kurali nhasi kumashure ledisi kwaenda kemhomadi. Chiwenga ari kunzi akanzimbodira ibasa. Matumu ese vice president apiwa muhadi. Mwana wa Mnangagwa ndiye akatovhirikidza garwe mungi Chiwenga muoffice. But as I speak to you right now, pana akasiko pakona. Pane mahope dzandakamboudza 2 weeks ago. Ndarota murume aita kunge tiri kuCambon Barracks achinzi akavharirwa ari kundisiya basa. Vanoteerera maaudio angu inini musajairire bhozi rimwe zvacho ndinongorotomoka ndabva nazvo kuhope. Ndapiwa makopi neakuru vangu anofamba ndongokutaurirai. I know kuti you guys munopa macomments amunoda, but nina I'm not moved in negative comments because a struggle yatiri kudai uye on a silver plate. Prophecy akataurwa yene that other prophecy uye one akataura chokwadi kuti Mugabe ari kuenda, this guy akataura chokwadi kuti change is coming. Ndo yatasvika nguva ine inopisa, iri kukwata, inorwadza, inofiwa, ine ropa pasi, haina kupfava. Musamhanyise vane advocate. Havasitova kuti mufe, but vanhu musamhanye. But patasvika guys asingadi ngaregedze. Inditosonesa mahovhorosi eyelo, makepe eyelo, zvese zvemukati zveyelo, bhutsu dzeyelo, matumbu angu akutochinja yelo, ropa reyelo. Chiwenga akadzingwa basa. But havasi kuziva kuti achapindura kuti chisa mangwana 6 AM kubva na5 endai paFacebook. Tengawo data guys, $10, 10 gig. Mumbonzwawo zvikuitika, musacheme data. Ini haisingoye kuteerera zvimabhandle zvenyu zveWhatsApp. Hatinzwe chokwadi. But Chiwenga adzingwa basa. Saka zvavavana semhiripiri. Saka zviri kunzi 38% yakataurwa Chamisa wanzi garwa ne 38%. Vanzi Chiwenga ndiye aburitsa information. Zvese urongwa hwemariko wati zvese zvataurwa. Ende mune vamwe vachabuda vachanyadziswa, vakaita mameeting nevanhu avasingazoti chavabata. But the New Zimbabwe is on the cards. Chiwenga adzingwa basa. Ini ndikutaura zviripo, hazvisi kunyebapo. Tsamba yakabuda nezuro ikadhindo, kanyorwa nagarwe ikadhindo. Saka kana muchida kunzwa zvakawanda zvizere mangwana, endai pana junior joker mangwana paFacebook. Junior joker monzwa zvazere. Tsamba vane vatowitnesa mucomment section kuti yes Tsamba taiona. Saka inini kana ndichitaura moterero hope dzangu dzandakarota dzidza ndodzichapera sei. Handiwanzodzitaura manheru, handibvumidzwi nematare kutaura hope mausiku. Asi ndikokudzai kuti mumba mavo mabvira moto. Saka president vaiti mirai makumhanya. Havana plan. Iwo une plan wakaita sei? Kana wakavhotera tiri kusi, unogona kungonyarara kumirira zvakuya. Geza kamapoto tsvaga huni nemarashi ekuzogocha nyama tichipembera. Ndatenda matriple garai murugare munyasha. Ni zvangu zvakanaka ndakanaka. Ndatenda ndikupewo shoko riri kupisa.